varume hama, nyaya iri panapa ndeyekuti tinozvifarira zvokuti ZANU-PF War veterans vabvise Mnangagwa, vabvise ZANU-PF pakutonga, asi ngatidzokere kumashure tigonotarisa zvakaitika 2017. Takazosvira taakuchema isu zvaakunzi chinhu ndechedu, asi chamuri kufanirwa kuziva ndechekuti chinhu ichika ndechemaZimbabwe. Zimbabwe belongs to the Zimbabwean people in solidarity with Geza, who has the courage to stand up and call his fellow comrades to order and call Emmerson Mnangagwa to order. Asi chatinofanirwa kuziva ndechekuti chinhu ichi mangwana muzomuke here muchiti chinhu ichi chachenyu zvamakambotiita 2017. Chatinoda isusu ndechekuti tiwirirane kuti chinhu ichi ndechedu maZimbabweans. Zimbabwe belongs to the Zimbabwean people. Hachisi chinhu chemunhu. ZANU-PF cannot get entitled kuti Zimbabwe yayavo. Vana baba vedu, vana sekuru vedu, vana mukoma vedu vakafira kusanga. They cannot wake up and tell them kuti vairwawo hondo. Akazoziva kuti vanga vari vezanu ndiani. Akazoziva kuti vangadei vachisapota ZANU nhasi ndiani. Saka chinhu ichi ndechedu semaZimbabweans.